muri yeZimbabwe ndine nyaya yandakataura musi wechina. Nyaya iyi ndinogona kuti nepayaveiko zvinozvi vasina kuinzwa vanzwisi tekamira sei. Alright. Kune murume anobva munzvimbo yeshuru yemberengwa ndokubva aroora mukadzi wekuchiweshe. Iye akusevenza mukati meguta reHarare. Right. Amai vake baba vakashayika ndio vari kugara nzvimbo yemberengwa. Mwana iye murume uyu akazotsvaga stand akavakira kuchiweshe kunova ndo kwakaroora. Asi kwakaroora ko asi kugara kumba kwana Tezvara. Atoriwo nenzvimbo yake kuti anotokwira bhazi kubva kwaanobva achienda kumba kwana Tezvara. Asi kuchiweshe ko ndikunobva naTezvara vake. Saka kunoita sekunonzi akanowana munda kana kuti stand kumusha kwana Tezvara. Asi akusi kumusha. Inogona iri gokwe senda umwe ari kugokwe nembudziya. Ndizvozvo. Asi iri gokwe. Okay. Murume achishanda mukati meguta redhorobha ane vana 2. Aine vana 2. Vana vake nemukadzi wake vanogara kumusha kuchiweshe. Amai vake vachigara kupi kumberengwa. Iye achigara muHarare. Mukadzi achibva ndotorera vana chikafu vari kukumba kwemwana wavo. Alright. Achisvika zvikanzi nemurume mama uteni 3 days vakauya vari kuno. Asi mukadzi asati auya murume anambogara afona kana kuudza mukadzi kuti mama vari kuno. Vari kuno. Ende mukadzi haana kuenda zvekufona akati kumba ndekwangu. Regai ndiende. Ndobva rwacho pachikosvika patena chinosangana namai varipo. Then wala shiwedi penefo wakachiwemba kimini kraja. Hoiri tenefo. Wakachiwemba. Tikutukane. Saka ndite sei. Indimurani. Ndikukumbirawo kuti tishevedze zita ramudhara Habrod katatu. Mudhara Habrod. Ndikuti get well soon. Saka tine nyongo mudhara wangu. Right, zvodaro mudhara wangu. Mwana akasvika kati mama, muri kunoku matoita basa. Mazoro zvakaoma. Taizoona nguva yekuuya kumberengwa. Yakaoma. Saka inini handisi kumira mama. Kwandinogara inini nikunogara vana mama kure nakure. Vana ndasiyira umwe munhu wandinowirirana naye. Kwete zvokuti ndikaita kana 2 days. So mangwana ndinomuka ndichienda. Asi ndaitofanira kudzokera nhasi. Ndapa munhu basa. Sokanzi murume ndikumhanya ndobvagadzira grocery. Agire kuzira grocery 50 kg yake ta. Ndobvatsvaga taxi. Ndobvatakura munhu. Atakura munhu. Amweni vakati rega ndiri kuperekedza ndokusiya kumabhazi muroora. Alright. Ndofamba amai kumakunde amai kumakunde chengesa musutu kumakunde kufamba uko vakatanga kumabhazi kumbari vachisvika pavakadzikisirwa pambari. Saka rauda kutaura zvikanzi mama tikaribatirane sagari cherege nditekure saga ndise pamusoro inini. Zvikanzi naamweni naye muroora girosari reseri nevana vaviri. Asi mwanangu ndakutochekera zvakuti ndakaenda kuvabereki vako. Zvikanzi aiwa mama wona ndinogara kumusha ndogara kuno plus mari dzinonetsa vana kungoti pese ndakwira bhazi pese ndakwira bhazi wona izvi ndasera chiendesa vana. Saka chikafu chekuti kana ndikatora nguva refu chikafu chinenge chiriko. Sikanzi saka riri pasi. Asi ndopedza kudaro mukadzi uya akatakura saga rere rikiti pasi chibva dona. Adona pasi muroora akuruma rurimi akubuditsa pfuro akutozvimisa. Vanhu ndokumhanya vachibva vaungana ndokubva kwaita umwe pastor ndotozikana kuya pano pane venue. Vanhu vakandipasa vakatobvunza vachipaka moto zvikanzi pane mukadzi ari kunzi adona apa. Zvino vanhu vakaita nokuda kuona zvezvekuti tinokunzwa iwe. Uchizona kuti vanhu vanoda kuona. Zvikanzi tinokunzwa iwe chichore pane munhu ari kurwara kapo. Manyai munobatsira. Pastor achibva asvika bye ndovatanga kunamatira munhu. Munhu achibva muka achibva agara pasi vatanga kunamatira munhu achibva ita zviri right. But shoko rakataurwa napastor. Zvikanzi wauya nani iwe? Zvikanzi usati wandipindura handidi kuti utaure kuti kana pawadonha waonei. Chatinoda ndechekuti ukwanise kuzvifambira sekuya kwaoita zvauri kuita izvi. Asi kubva pano panda kunamatira pano wakananga kubhazi kuti uda kuenderera mberi here kana kudzokerera kumashure. Haufaniri kufamba nemunhu wauya naye. Kunyange wauya nemunin'ina wemurume wako kana kuti munin'ina wako kana kuti mai vako. Munhu anonzi wauya naye pane kusvika uchidonha panapa uchibva panapa uchafambira hayi. Apo angaona wamwene. Beyond
oye avana pino mumba iwe pali kuitika zvese izvi vamwene vanga vari kupi vamwene kuti vanhu vazive kuti vamunoneka vamwene vati yesoka yeso naimari wangu vandifikira zvipi ndigogoka vandifikira zvipi vanhu kuchiko sikanzi munono wangu vanhu kuti urere munono wangu aya uzichorera chikafu chake niteseko vakafamba vakaenda semunhu ari kurwadziwa tenyore shiwiri bhini fo wakachiwemba keminaa vanhu vamhanya pepe vanhu vamhanya mukomana mire pasvika munhu wamwari pasa ite sebatsire munhu vanhu vadesvapinda panamatira svikanzi uchibva panapa uri kubva wega pachingopedzwa mashoko iwawo mbuya vamwe vakamira paseri papasa mucheka mbama kuna pasta kumunhu wamwari ini ndinaye mwana uyu muroora wangu uyu panoita vanhu vaviri makore mangani ari pamba pangu nhasi kuti ndinaroya munhu ndisamusiye kupasi ndinawe naye kwari kuenda nokuziva kwari kubva nokuziva svikanzi mama manzwisa zvindataura andi mange muchichema muchitenderera uko yes muchiti muroora dunha nokurera muroora tandamatira munhu zvandapiwawo inini munogona kungoti munhu waakufamba naye anogona kutenderwa kana mhepo sezvamabva maise kumba so chatirwa nechekuti akafamba ari ega zvinokunakidzai rizvo tataura kuti mukafamba naye zvakare obva adonha zvakare yes hakuna zvakadaro chichi vanhu vati vanhu ngakutidunza meveve mungarowe munhu wamwana munhu anga ari pasi achibuda furo munhu achifurufa ari pasi anamatira pona makuru wamunhu saka imimi ndima waine munhu muda naye kupi hakune mavhenda akadiwa kuwana zvoita muda kutonza mavhenda nevamwe vanhu ndo vakatakurira amai vabhegi muroora anzi uchidzokera kumba here kuti wanga uchirwara tisi rinofamba sei muroora akati kumba ndokwandiro kusina kunaka ndikadzokera kwakuite uko izi beta ndiende phone number dzehama dzangu idzi muwazisi ndakukwira bhasi ripi ndiri kuenderera mberi mukadzi achivarwa bhasi asi shoko randakadzwa ndoti mukadzi akasvika okay zvakanaka right musi wefriday ndowanzi vamwene wava kubva wachidzokera kudzokera muberengwa mberi wamuberengwa kuseni kwachona kumapasti 4 ndokutanga kuchema maiwe ruoko rwazvimba rwazvimba so mwanakomana uyu akazouya kwandiri nini achinzi bhozho ini ndiri muteereri ndine nyaya yandakanzwa uchitaura pamhepo yeti mukadzi haana kuudza murume wake kuti ndadona paitika chii zvese haana pfungwa dzake dzinoti iye akutaura neni hakuna amai vangabva kumba kwavo vachienda kunogara kumba kune mwanakomana ndisipo kana vauya asi ndinofanira kuziviswa sei ndisina kuziviswa ndakazvikonera ndega 1 kumba kwangu kune 1 room amai vamwenewe varota imbai kutokumbirirwa kune vamwe vanogarisana navo asi vachigara mazuva akaona kudaro sei murume wangu asina kundiudza sei tasingari kundivanzira andichaputsikana nemurume wangu so murume wangu chaichai handina kumuudza nekwandiri kubatsirwa ndiri kuchiedza hama dzangu dzikundibatsira nomunamato ndikumachichi kwandiri unamato murume wangu handina kumuudza hey right murume uyu achiuya kwandiri achitaura achiti iye ndakanzwa uchitaura imwe nyaya ini handina kunge ndaziva kuti nyaya yakamira sei asi amai vangu vazondiudza pazuva ranhasi vachirwara ruoko vachiti unoziva here nyaya yanga ichitaurwa paredhiyo munhu wokunzi wokurova munhu ndini munhu wokunzi akadona mudzime wako saka ndichagutsikani because ruoko rwandakarovesa munhu ndo rwakurwadza rwazvimba azvimba so murume uyo akazouya kuzotsvaka kwandira chiro chiri kutaurwa namai vangu ichokwadi here ndikati iwo amai vako ndevapi svikanzi kana futi raunda vati iri mukadzi wako ndeupi svikanzi akadaiso ndo patakafonera mudzimai chiti ambuya makadii zvenyu makunzwa sei nokuti makabva pambari pamusika ndakamira ndakadaiso mukabatsirwa makadaiso makunzwa sei svikanzi ndiri nani ndiri kubatsirwa ari kudavira murume akachita sei achizvinzwa svikanzi nene ndiri kukumbirawo kuziva munhu akarohwa namai vangu nokuti amai vangu ari kurwara maybe vakagona kubatsirwa so pari zvino chaisati ndanzwa ndechekuti sai nezuro yanga iri svondo vakaenda iri ikoko hapana ona kuti ndataura naye havasati vadzoka kwandiri amai vekurova mucheka kuna pasta
pambali musika ruoko rwakazimba saka vasati vadzokera kumberengwa avasati vadzokera kumberengwa avana kuzodzokera anodzokera sezora aida kudzokera ndiro vakatanga kuchema neruoko uko muroora akangoendawo kumusha achibva nyarara haana kudza murume so handitozivi kuti akazobvunzwa nemurume kuti iwe kozvakaitika sei izvi usina kundiudza izvi ya zvakanyanya